vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inuwo zvangu ndinoda kureurura kuti ndinoshandisawo uroyi uhu ndakausirwa naamai vangu. Saka kana ari semurume wangu haatomborina kana chance, haana kana dhoo neni. I know kuti vanhu vazhinji ivo vachati izvo zvandiri kuita zvakashata, but kukuudzai chokwadi ini I don't even regret. Kunyangwe ndinoti kana ndikaenda kungava kuri kumasowe kana kuti kun'anga ndikatonangwa ende ndikatonzi ndiri muroyi handitombopoyekani kana kuita sei. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoseka munhu uya nekuti neniwo ndinenge ndava kutomuonerawo maburi ake, like umwe anenge ari muprofita but anenge ari munhu uya anenge aine mweya weruchiva wekuti kana pakangosvika munhukadzi anenge otoda mukadzi iyeye. Saka ndinenge ndava kutomuseka munhu uya anenge achindiprofita achindiudza kuti iwewe uri muroyi, ndichiti zvino kana ndiri muroyi ungagondidii? Because kana ndikada kunyatsokuti ngatiitei beji uyu anenge asina kana dhoo neni, nevakadzi vose avo vaanoswera achirarana navo mudare make achizvidza midzimu yake, angazondigona here iyeyuyu? Saka ndozvandinotoita izvozvo. Mukomanashe ineniwo ndakasiyirwa uroyi naamai vangu. Amai vangu vakandidzidzisa kuti chinhu chinonzi munhukadzi hunge uinewo kabhasiketi kako kanogara twumishonga twako, twumushonga twekutiwo unga uchifadza murume wako pabonde, nekuti pano nepapo especially paya kana wabva kunozvara woshandisawo mishonga iyo inodzora sikarudzi yako, uye zvekare neuzoshandisawo mishonga yekuti kana ukapota uchiinwa mishonga iyaiya murume wako anopedzera ava nemusana unenge wakasimba zvokuti anokwanisawo kuzokusvitsa kana muri panguva iya yekuti munenge muchiita bonde, uye zvekare nemishonga yekuti usazotorerwa murume wako nanamarwei. Saka ndakapiwa kabhasiketi kangu kemishonga kekuchengetedza musha, uye zvekare ndakabva ndazopiwa neumwe mushonga uyu ndewekurimisa, kuti kunyange zvikanzi kwaita drought but iwewe haumbofi wakaziva chinonzi nzara. Saka ndozvandakadzidziswa namama vangu, zvekuti ipapo pandakatizira ndainge nditori nekabhasiketi kangu. So mukomanashe ndakati ndasvika pamba pevabereki vemurume wangu, problem yandakasangana nayo yainge iri yekuti vamwene vangu vaiva munhu uya wekuti vainamata too much, vainge vakapindwa nechikristu too much. Ndakabva ndazodzokera kumba ndokubva ndachizotaura namama, because ndaiti kana ndikada kuzama kushandisa mimwe mishonga yavainge vakanditi uyu mushonga unoushandisa uchidai, then ndaibva ndazotadza kushandisa mushonga uya. Ndinorangarira kuti nerimwe zuva ndakatora umwe mushonga wangu, but handikwanisi hangu kuti ndike ndichikuudzai kuti mushonga iwoyo ndainge ndichida kuita sei nawo, because iwo unokuvadza vana vadiki. So vanhu vazhinji kana vakazouziva mushonga iwoyo vamwe vanozokwanisa kuzoushandisa nepasi riripo. So mukomana ndakatora mushonga wangu ndikatogadzirira paya ndainge ndichida kuti ndinge ndichikuvadzisa vamwe vatete, ndichivakuvadzira mwana wavo, because vatete ava ndivo vainge vari mbinga yemudzinza. Saka ipapo pandakatotizira vanamwene vangu vakatotaura kuti ivo vainge vasati vava nedecision yekuti vondigamuchira here mumusha kana kuti kwete. Vakabva vati vainge vachazomirira vatete mwana wavo mukuru. Saka vatete ava vainge vakaroorwa nemurume ainge aine mari dzake. So mukomanashi vatete vaya vakazoti vauya, this was after about 1.5 months pavakatouya, kana nhumbu yangu yainge yava kutotanga kutoonekera, wose munhu aitoona kutoti munhu uyu ane pamoveri. But chinzwai manje vatete vakati vasvika vakabva vati
haana nhumbu uyu ngadzokere kumba kwavo. Ende vatete vakaita sekunge vakasenza something in me, saka zvainge zviri pavari zvainge zvorwidzana zvino neizvo zvainge zviri pandiri. Saka ndakabva ndati it is okay, ndobva ndasiyana navo vatete. But murume wangu akanditi hauna kana kwaunoenda. Remember kuti ndainge ndatotanga kutomushandisira mishonga imwe yandaipfeka kusikarudzi kwangu, saka kuti ange achizofunga zvekuti ndikuzoenda kunoroorwa nomumwe murume zvaibva zvamurwadza. Ende ndaitoti panguva yebonde ndaibva ndatotanga kutomuudza kuti saka kunakirwa kwauri kuita kana ukabvuma kuti ndinge ndichidzingwa nevabereki vako, zvinoreva here nhai murume wangu kuti mumwe murume achazodya zvinhu zvako achinakirwa semanakirirwo awo auri kuita. Saka iye aibva atondiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichimbotya nekuti aindida, ende zvainge zvitori nani kuti tinge tichizotobva pamba pevabereki vake kana kuri kunzi ivo vanenge vasingandidi. Vatete vakati vauya vakataura zvavakataura ndokubva vadzokera zvavo kuHarare. Ndakabva ndati ava ndo vandoda kugadzirisa. Ndainge ndakaona sekunge mukwasha iye aida stereki kamwana kavo kainge kari kalast born. Ndikabva ndati kana ndikarova kamwana aka kana kuri kunzi kakafa, then ivo vatete vanokwanisa kubva vatodzingwa nemurume, kana kuti ndozozama kutaura naamai, amai vobva vazoita kuti mukwasha ange achizotanga kuvahurira vatete zvokuti zvinosvika pakuvarwadza vakabva vega kumarriage, then tobva tazoona kuti vanozovhaira nei. So ndakazoti one day murume ainge asipo, ndakabva ndazotora kabhasiketi kangu ndikarongerera mishonga yangu pamubhedha. Laki randakaita nderekuti ndakatanga ndakiya dhoo. Mukomana achi ndakati ndapedza kurongerera mishonga yangu pamubhedha, ndakawaridza umwe mucheka mutsvuku wandichiri nawo nanhasi uno. Ndainge ndisingade kuti pamubhedha pange pachizosara paine tsvina. Mukomana achi ndakati ndiri bhizi ndichiwaridza mishonga yangu iya, ndakangofira kungotora chimwe chuma. Saka chuma ichocho ndo chakakosha kana kuri kunzi unenge uchida kugadzira mhiko idzodzo dzekuti panenge paine munhu waunenge uchida kuti unge uchizomukuvadzira mwana wake. Ndakati ndatora chuma chiya ndopandakatanga kunzwa kutemwa nemusoro, but musoro uyu wainge uchinditemera kure kure. So ndakangoti zvimwe kuda ndikuda kubatwa neflu. Then ndokubva ndatora chuma chiya, then ndikabva ndazotora nemimwe mishonga yandainge ndakawaridza pamubhedha. Ndakati ndichingonopfugama ndichida kuti ndinge ndichitanga kudeketerera. Koma ndo pandakabva ndazongoona umwe murume uyu akangokaruka atongoapiya murumu muya mandainge ndiri. Murume uyu ndakatadza kana kumutarisa because face yake yainge ichipenya. Ndakazama kuramba ndichideketerera mukoma, ndo pandakabva ndazonzwa kuti ivo vamwene vangu vainge vatori kubedroom kwavo vachinamata. Mukoma nashi ndaitovanzwa sekunge ndainge ndiri mubedroom mavo imomo, even though vaingonamata zvavo vachizevezera ivo vachinamata. Vainge vachiita munamato wekuti vatete zvavainge vari munzira vachienda kuHarare nemurume wavo kuti vange vachizofamba vange vachizosvika zvakanaka vasazosangana nemaaccident. But munamato iwoyo ndo wakandiafecta mukoma zvekuti ndakabva ndazobatwa nerimwe dzungu rekuti ndakashaya kuti kochiko chainge chava kuda kumboitika. Ndakabatwa nedzungu risingaite mukoma, ndokubva ndatongonoti dhii pasi. Ndakaita zvokunoroverana nehuma kudai pafloor zvekuti kana murume wangu paakadzoka akatondibvunza kuti nhai mukadzi wangu, ko wakakuvara nei? Ndikabva ndamunyepera kuti ndainge ndakakuvara patainge takaenda kunotsvaka huni. Akarwadziwa zvisingaite murume wangu, but ainge asina kuzviziva kuti ndainge ndakakuvara apo pandakaona umwe murume ainge achipenya zvisingaiti akangokaruka anyuka imomo mumba mandainge ndiri ndichizama kukuvadzisa mwana wavatete. Saka kubva ipapo kana vamwene vangu vainge vakungogara vachingoroteswa hope, vairota hope, inini ndakamira pakati pechivanze ndisina kupfeka, ndobva vatanga kunyuma kuti ndainge ndiri muroyi. Zvino ndakabva ndazodzokera kuna mama, ndikabva ndazovaudza zvose zvainge zvakaitika. Mama vakabva vazondipa mushonga, vakabva vati ivo vamwene vako vanorakidza kuti
vanonamata zvisingaiti. Saka mama vakabva vanditi munhu watava kudhila naye murume wako, nekuti kana tikada kuti tinge tichirwidzana navamwene vako, murume uyo kwauri kuti wakaona uyo akakukuvadza, iye anokwanisa kuzodzoka zvimwe kuda kana akatokuuraya, because anoratidza kuti murume iyeye anenge ngirozi. So amai vakabva vazoti tiri tega nyaya yacho tainge tisingazoigoni, zvainge zvichida kuti ivo vange vachizobatsirana nevamwe vavo. So ndakabva ndazomirira kuzonosvika vachizondiudza. Ipapo manje ndopa vakabva vachizonditemerera nyora dzacho dzehoroi. Mukomana she inini handina kuita zviya zvekutemererwa nyora dzehoroi, ndakarara. Ndakatotemererwa nyora dzehoroi apo pandainge ndatova kuma 6 months pregnant. Then vakabva vazonditi ndinge ndichiuya kumba, ende vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitokumbira murume wangu ange achizondipa mari, nekuti mari yainge ichazobuda muwallet make ndiyo yatainge tichazoshandisa. Nanhasi uno mari iyo yandakavapa amai vakapa vamwe gogo, handizivi kuti mari iyoyo ichiriko here kana kuti gogo vacho ivavo vachiri vapenyu. I think vava kutosvika almost kuma 100 years, but hey, it's a long story. Gogo ivavo vapedza vazukuru vavo. Mukomana she ndakadzokera kumba paya, then ivo amai nagogo vaya vakabva vazotanga kunditemerera nyora. Kungoti murume wangu iye akangoita dunderhead, sezvo ari munhu wekuti ndakamushandisira mishonga yakasiyana-siyana, zvokuti dai vanga vari vamwe varume munhu aitosvikawo pakutobvunza kuti asi nhaye iwewe, because all over my waist area ndine nyora dzakawanda dzandakatemererwa. I think kuti nyora dzandinadzo mumuchiuno mangu umu dzinenge dzinosvika kuma 20, but dzandinoziva manje dzandinadzo muviri wangu wose dzinosvika kuma 47. Nyora idzi dzinongoonekwa nemurume wangu, ende iye atori nenguva iya yekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kuzotomuka, then ndobva ndatoona munhu anenge ari busy achidzipuruzira nyora dziya nekutodzikisa dzimwe nguva. Ende ndinoti kana ndamutarisa anobva ati ya, wakazvinakira mukadzi wangu, but nyora idzi dzinongoonekwa naye chete murume wangu. Vamwe vanhu havakwanisi kudziona because nditori nedzimwe dzandinadzo muzvidya omo, zvekuti kana kuri kunzi dai dzaingoonekwa nemunhu wose vanhu vangadai vachidziona, because ndiri munhu anofarira kupfeka mabum short uye zvekare ndinofarira kupfeka strike mini skirts. So murume wangu ndiye ega anodziona nyora idzi. So ndokuroyawo kwandakaita murume wangu. Ndakamugadzira murume kuti iye ange achingotarisana neni chete, ende ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoroyawo navamwene vangu, but ndakavatadza vamwene vangu nekuda kwekuti vainge vachinyanyisa kunamata. Kana amai vangu vaiga vakataura kuti uyu mukadzi uyu ngatimusiye akadaro, nekuti kana tikada kumutanga hondo dzacho hatizodzikwanisi kuzodzipedza. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndine nyora dzinosvika kuma 47 nyora dzandinadzo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzaiti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma kana kuri kunziwo variko vakaromba vanoda mukadzi wekuti vanopota vachirara naye vachimushandisa havo kuzadzikisa mhiko dzavo, inini hangu ndinoona sekunge zviri nani, because as for now upenyu hwacho hwandiri kurarama unorwadza. Ndiri munhu wekuti handina kana future. When I look at my life, ndiri kushandawo munomu muHarare. I am working as a maid. Ndakapusiswa mukoma ndokubva ndadanana nemurume wemunhu. Saka murume uyu wandakadanana naye ndepamwe pamba apo pandakatanga kushanda ndichingobvawo kumusha ndichishanda as a maid. Murume wacho akabva azonditi ainge achindida, ende mazuva acho ainge achinetsana nemukadzi wake. Ndainge ndisati ndazviziva kuti murume kana achinetsana nemukadzi wake anokwanisa kutoita sekunge vava kuda kutorambana. But iwewo kana ukazviudza kuti ndiwe munhu ava kutopinzwa panyanga, unokwanisa kuzotongosiwa wakatemba. Mukomana she ndo zvandakaitwa izvozvo. Ndakabva ndazokasikawo kubatira pamuviri ndichiitirawo kuti zvimwe kuda
akarambana nemukadzi wake, then inini ndinobva ndapinda panyanga. Ndakati ndava nepamuviri, munhu ndokubva atanga kutaurana nemukadzi wake akabva anditi ainge achida kundiita mainini. Inini ndakabva ndaramba ndikati handizvikwanisi, it is far much better kuti ndibvise nhumbu. Ndakaenda mukoma secret ndichida kunobvisa nhumbu iyaya, yakabva yazoramba. Saka nhumbu iya yakati yaramba, akabva azonditi ndinozviziva kuti wakazama kubvisa nhumbu yangu, achinditi iye akagadzirwa paainge achiri mwana mudiki kuti kana munhu akada kuzama kubvisa nhumbu, it's either kuti inoramba kubva kana kuti mukadzi iyeye anongofa, anongourawa nayo nhumbu yacho iyoyo. So akabva anditi, saka I cannot trust you. How can I trust you iwe wanga uchizama kubvisa nhumbu yangu? Ndakabva ndazorambwa paya, ndokubva ndadzingwa. Ndakadzingwa zvainge zviri very rough mukoma Nashi, ndokubva ndachizotanga kutambura. Ndakatambudzika mukoma, so pamba apo pandava kugara iko zvino zvindichishanda, ndakatanga kuvashandira madam boss vangu ndiine pamoveri. Saka ivo nekuda kwekuti ndakatanga kuvashandira ndiri desperate, vakatanga vachandipa 50 US. So right now vava kundipa 80 US. Nesituation iri munyika ndinoita iko ne80 US apa ndine mwana. Mukoma Nashi handizivi kuti ndoita sei kuti ndike ndichidzokera kumba kumusha, hazviiti nekuda kwekuti vabereki vangu vanotozvitamburira apa ndava nemwana. Saka ndinenge ndava kutovaremedza, handizivi kuti ndoita sei. Kana kuri kunzi variko vakaromba mbinga dzandinongonzwa dzichinzi dzakaromba, please munokwanisa kudzipa mbinga idzodzo mafone numbers angu. I am willing hangu kuti zviri nani kuti ndike ndichingoshandiswawo nembinga muurombwa hwadzo ndokwanisa kuchengeta mwana wangu. I am open. I am not here for a long term relationship. Ndikuda mbinga dzekuti dzinondipawo mari yakawanda yekuti ndinokwanisa kuzopawo vabereki vangu mari iyoyo kunyange zvikanzi ndichazofa, but vabereki vangu vanozosarawo vachitangawo kabusiness vobva vazochengetawo mwana wangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.